Hi guys, welcome to TV Files TV. We are back again with latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Baba Harare City Father vachinyomba Passion Java panga naye by birth. Munongoziva mega pane mapictures ari kutenderera pasocial media emaoko ababa aPassion Java. Saka Baba Harare vazoendawo vakanyomba vakanyora kuti hazvidi kupfeka guchi uine zvingaka mumaoko. Uya utore mafuta ekuzora makwenu ari mumaoko. Ndochataurwa naBaba Harare. Vaenderera mberi futi vakati maoko anaya 50 marks for the correct answer. Vachiseka vachidira kuti maoko aiwa tiri kuaona. Baba Harare vazoendawo mberi nevazukuru vambuya nenda vachitaura, vamwe vanovadedzera kuti uyu haapedyo nekufa uyu. Saka ndo vachisekawo naBaba Harare vachiti nyange zvako uchipfeka zvako, nyange uri smart, but kana uchitadza kugeza, uchitadza kuzora mafuta, zvangofanira kuti zviri useless. Munongoziva mega Baba naHarare. Baba Harare naPassion Java is like Tom naJerry, vanoswera vachingonyombana vachitukana. Saka asi munongoziva mega Baba Harare vanga vachimira nevazukuru vambuya nenda. Vazukuru vambuya nenda vadedzera kuti apa mataura chokwadi. Passion Java anozvida zvisingaiti, anopfeka smartness number 1 hatirambe, but kana akubuda zvakadai mumaoko zvivi, which means 1 anenge asingachagezi, 2 anenge akurwara nechirwere chiya chelula nekuti anofarira vakadzi too much. Saka handizivi guys kuti munoti kudii, asi Baba Harare vadedzera ivo vakati uyu anogwara, uyu ngauye asikotora mafuta. Baba Harare vakaenderera mberi vakadedzera kuti ngauye timugadzirise isusu, toziva munhu anofarira chilula too much chinogona kunge chiri chirwere chiya. So guys, handizivi kuti munoti kudii. Can you please comment down below? Thank you so much.